Hello viewers, my name is Leticia Mazara. Welcome to the program from the archives. In today's program we're going to talk to Noel Zamba and to talk to artists who used to be popular way back in the day, like the almost forgotten artists who were once popular for a short moment or whose songs were very popular at some point but then are now kind of almost forgotten. Enjoy the program. Namune matambudziko handichina ndave nerugare ndaiwana hama yechokwadi. Ini ndinonzi Noel Zembe kwaziwai muri yeZimbabwe. Ini ndiri muimbi wegospel nzeze chitendero. Ndakatanga kuimba yati kuma late 90s ndisanda kuimba gospel wangu. Ndichidzidziswa nana Fortune Mparusa nana Peter Mparusa neRun Family. Ndikazojoina Frontline Kids kunana 1991 kusvikira kuna 1996 ndo pandakazotanga kutanga masolo projects angu as Noel Zembe. Ndichimba musambo wejit hit song yangu yainzi Baba Watoko ndoizikanwa nevanhu vakawanda. Baba Watoko iyi yaimbwa saizizi: Baba Watoko kundikanya azvigone makore mangani tiri tose Baba Watoko ini kanya kukanya ndaiziveiko ini kanya kukanya ndaiziveiko kuti rimwe zuva Baba Watoko uchandisiya. Anditika ndio yanga iri hit song yangu as Noel Zembe solo project zangu. Then from there ndakazoti mna 1996 panda producer a hit song ainzi Tave Kupemberera. Hit song yakashandiswa vazhinji vakaona ichishandiswa pamuchato waPresident Mugabe. Ainzi Tave Kupemberera muchato mwana wedu aramba kunyadzisa. Tave kupemberera nasi Tave kupembererawo. Tave kupemberera nasi Tave kupembererawo. Mwana wedu aramba kunyadzisa mwana wedu. Inonzi Tave Kupemberera, a wedding song. Right from there kuna 1998 ndo pandakazoproduce another hit song ainzi Mwari achapukuta misodzi. Mwari achapukuta masodzi awo wose, hakuna kutya nerufu, hakuna usiku. Munyika singaperi munekuta hauso mafuri, hakuna usiku. That was another hit song yangu gospel. Mingati ndio yakatanga kuita gospel hit song yangu. Then from there mna 2001 ndipo ndakazoita song I think yakabva iwe masterpiece ainzi Ndaiwana amembotanga kuimba. Ndio yanga ndingati one of my best songs ever. From then ndakazoita mama albums akasiyana siyana ngainawe wana ndiri ndega ini ndiri ndega ini ndiri ndega musansiye ndiri ndega Jerusalema Jerusalema. Right, ingariwe hit song yangu kuna 2003-4. Then from there ndakazoita rimwe album 3 more albums. Ndikatukusa pane zvinezvi ndaproduce about 14 albums to date. Iko zvinezvi there's an album randakamira kuda kubuda rinonzi ndirangarirei. Kazwai muri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva
Salibingelela muli eZimbabwe namhlanje phela sihlangana ngesihle ngiyathemba lapha elikhona likahle lilempilo ezinhle themba lapha elikhona phela lithabe kakhulu phela ukuthi sizafika phela uKhisimusi ingakayikhatshana ibizo lami nginguChiera. Chiera makwanza mahle kuti tigoti munogona ndevere. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba nguva ino hungu muri kupiwa program naLeticia asi tangoti tipindewo mukati kuti tikuti happy Christmas and a prosperous new year. Muli eZimbabwe tinati esifisayo ukuthi libe lekhisimusi enhle libe lo mnyaka omuhle liuqede kahle. Hands don't drink and drive but drive and drink later. So muli eZimbabwe singanathi si drive singanathi si chaya abantu asidlaleni ikhisimusi yethu ngokuhle sibambene sibahle. Saka naizvozvo muri eZimbabwe isusu tangouya kuti tingoti titi happy Christmas vari kuSouth Africa vari kuZambia vari kuMalawi vari kuMozambique vari kuUK vari kuAmerica aiwa katinotenda nerutsigiro rwenyu Drumas at 100,000 subscribers vari muZimbabwe my god mundiregerere aiwa kana wakudhila ndedze mumba. Tinotenda zvikuru nerutsigiro rwenyu una harangero zvanzwikwa Chiera. Tinotenda zvikuru nerutsigiro ipapa paNew Year toda kuti tipe vanhu program inonzi Drumas Media at 100,000 subscribers. Tinenge tichikurukuraka maererano nerwendo rwatafamba kwatabva nekwatiri kuenda. Muli eZimbabwe rega nditaure neshona kuti Andrew anzwe in Drumas Media at 100 tinenge tichikurukura neDrumas Media team nemunhu akatanga Drumas kuti asvike 100,000 subscribers. Okay. Rwanga rusiri rwendo rwakachipa toda kutaura ichokwadi muri eZimbabwe. Vazhinji vatakatanga nawo pari zvino vakaenda vari kwavari asi tichiri kungopusha naChiera ndotenda Chiera nesmile yenyu yaunzawo masubscribers. Muli eZimbabwe sizatukuthi sihlale phansi kwelinye ilanga sikhuluma ukuthi njengeDrumas Media sesifike phela 100,000 subscribers kade ungayisiyo phela indlela enzima indlela yangikhona adila meva sihamba semathepa sihamba sekogogo umsami sihamba sisiya ngaphi libonile la ukuthi umnyaka lo kade ungamanga kahle so sibonga lina ukuthi liya subscribe liya like liyabona ama videos ethu. Asina Chiera pama videos ese ataburitsa egore rino yamunoti ndiyo number 1 yenyu ndeipi? Matepa sekuru ibaba. Hai ndi number 1 yangu iri pamusami apa. Pamusami pane nyaya. Asi atirase futi njuzu. Aiwa. It was a year and a half. Zimbabwe. Aiwa, isusu ratoda kuita tichakupai muswe paNew Year tichakupai top 20 yemastories atinofungidzira kuti aiwa kandiwa akakufadzai kune avo vanga vasina kuaona mobva maatarisa saka mobva manoaona. Uyezve chikumbiro changu muri eZimbabwe kana advert ichibuda paya musaite skip kuti ndoti toanowo zvemari manje mukaskipa tinowana kupi mari pamaadverts siya advert toda kuti next year operation siya advert ipere. Muli eZimbabwe so umnyaka lo mutsha mhla ka1 sizakhipha iTop 10 and top 20 yama videos ka 2021 ayichaza abantu ayesaphi sabona ukuthi hayi ma videos lana hayi asenzela ama video la athatha phela inkomiche ukuthi asi number 1 ndiri kuiziva video ntora number 1 ndoiziva naizvozvo imimi vatsigiri veDrumas Media tiri kukumbirawo zvakareka kuti mungotinyoro top 20 yenya munofungidzira kuti number 1 ndeishi number 2 ndei makatembei zurumbotembeyiwe ndine mashoko mashoma ndina chakawanda wakatembe zvikazi ko mukoma mune ukama here newebhora zvikanzi aiwa tichataura nyaya yacho murudo
aiwa muri Zimbabwe tinotenda zvikuru nerutsigiro rwenyu. Aiwa mushaona haranga here uyu? Aiwa zvanzwikwa chera. Tinotenda hadzizvo vazhinji vanobvunza kuti haranga zvinoreva munhukadzi. Mushaona munhukadzi here uyu? Oh, murume anonzi handizvo tiri kutaura zveharanga. Regedzai tikusidzoserei mumaoko aLeticia achipedzisa chirongwa. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mudzewo vamwe. Toda kuti musha ukure. By June 200,000. 200. Ende tichashanda kusvika zvanaka, tichashanda. Muchationa kwese every corner keZimbabwe. Munofanira kutiona moziva kuti Drumas Media yasvika. So muli Zimbabwe next year ngoJuni nje siyafika 200,000 subscribers. Ndaudzwa zvakare nachera kune munhu anonzi Gire Grace, hanzi izvo ndiri kudawo Xmas box yangu kubva kwauri. Gire Grace uri kuzvinzwa ka ndasvitsa shoko ngatisangane nasabhuku choko chairman aiwaka tasvitsa zvanza zvedu ngauye hawo maChristmas box takagadzira kumavhura. Tinotenda rune rutsigiro rwenyu mhuri yeZimbabwe. Isusu tinokuunzirai zvemuZimbabwe kuti tidade neZimbabwe yedu. Nyaya idzi dzinobva matiri, hatigadziri nyaya isu, nyaya dzinozvigadzira. Ende dzazvigadzira isusu manje tofembedza, tinonzwa panonhuhwirira nyaya touya ipapo. So muli yeZimbabwe sithanda ukulibonga kakhulu Sterek kakhulu. So libe lani, libe lekhisimusi le inofadza neNew Year ine budiriro. Tatenda zvikuru. Wanzi ndikuona makuita yenyu yeimutsa madzimai. Baba toko kundikanya hazigone. Baba toko kundikanya hazigone. Makore mangani tiri toze baba vatoko. Makore mangani baba vatoko tiri toze. Ini kanya kukanya iranda izivei. Ini kanya kukanya iranda izivei ko. Kutiri mwezuva baba toko uchandisiya. Kazwai muri yeZimbabwe. My name is Noel Zembe. Don't Noel Zembe. Makatarisa Drumas Media. It was popular yesteryear gospel musician Noel Zembe, who managed to create a name for himself on the gospel scene with hits such as Ndaiwana Hama and Masodi before he was involved in a car accident which almost ended his musical career. Before becoming a gospel musician, Zembe was a vocalist for the group Frontline Kids, whose creation was facilitated by Freddie Zindi. Noel Zembe has also hinted at a comeback. Indeed, it was from the archives. I hope you enjoyed today's program, and let's meet again in another one of these programs in the future. My name is Leticia Mazaro, and as always, do not forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level.